Kofe FM radio internet station. When it comes to staying in touch, staying in one place isn't an option. Wherever your day takes you, from talking business to catching up on the home front, you need all your devices, laptop, desktop, smartphone and tablet to work together, keeping you connected. Anytime, anywhere. It's not complicated. It's the journey to convergence. All your communication needs, voice, data, mobile, fixed line and cloud in one place. Convergence from Telkom. One solution, one service provider. Telkom. Touch tomorrow. Kofe FM. This is Kofe FM. Stay safe at home during this lockdown. Kofe FM radio is with you. You are listening to Kofe FM. Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Musoro weshoko muzora nasi unoti tendevukai. Haleluya. Kana ukaverenga Matthew chapter 3 kuva pa verse 1 kusika pa verse 2, iyo inoti namazuwa iwayo Johani mubapatizi wakauya achipariza parenje rejudia achiti tendeukai nokuti busho hwokudenga waswedera pedo. Haleluya. Rangarira amamudikanwa kuti Yesu wakati kudi wakati ndinouya asimawiro angu ndichauya ndichita sembava saka garai makagadzirira kuti pandinouya ndiwane makagadzirira kuti kana imimi mchinge mafa muchita zvakanaka mugondopinda muusho hwokudenga. Haleluya. Garai makagadzirira nokuti amuzive zuva richauya mbava, amuzive zuva richauya Kristo kuzotora vatsvene. Haleluya. Hama mudikanwa, ibva mukuita zvakaipa, tiri mumazuva okupedzisira. Hama padzichinga chadani, hama padzava kupandukirana, shamwari neshamwari padzava kupandukirana. Haleluya. Asi Jesu unoramba ari baba vedu. Jesu agoni kutipandukira nokuti iye Jesu wakauya kuti iwewe neni tigova noupenyu husingaperi kuburikidza naye. Haleluya. Saka Johani mubhabhatidzi wakauya achiparidza parenje reJudea achiti tendeukai nokuti ushe hwokudenga waswedera pedo. Haleluya. Pega pega paunomva ivhangeri shoko raMwari richiparidzwa, ziva kuti uri kuyeuchidzwa kuti ushe hwokudenga waswedera pedo. Saka tendeuka kana uri mumwe wemumwe anoita zvinhu zvakaipa mukati muupenyu hwako. Tendeuka nokuti zuva raIshe Jesu Kristu rava pedo rokuti vauye, rava pedo rokuti vauye kuzotora vatsvene. Haleluya. Hama mudikanwa, Jesu ndiye ega anogona kutidzikinura. Jesu ndiye ega anogona kutinyaradza. Jesu ndiye ega anogona kutipa upenyu kunyange tikaremerwa. Asi Jehovha havagoni kutirasa. Hama mudikanwa, hama dzingatipandukira, shamwari dzingatipandukira, vese vataivimba navo vangatipandukira. Haleluya. Asi Jesu havagoni kutipandukira.
saka iwewe amamdikani tendewuka nokuti ushe wokudenga waswedera pedo kuti nezuva iro rauchapfuura pano panyika ugowanikwa wachitopinda muushe wokudenga. Hallelujah. Say, I love you, Jesus. I love you, my master. Joan Mbapatizi wakauya achiparidza parenje reJudea achiti tendeukai nokuti ushe wokudenga waswedera pedo. Na zvino ini amamdikani tinokuparidzira panguva ino tichiti tendeuka mukubva mukuita mabasa ose asinei Mwari, mabasa ose anovengana naMwari, ugowanikwa wachitopindawo muushe wokudenga nezuva rokupedzisira. Hallelujah. Say, I love you, Jesus. Nguva yaenda amamdikani tendeuka nokuti ushe wokudenga waswedera. Amamdikani Mwari kudenga kawakuropafadze nezita ra Jesu. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Kofe FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +2 76191648897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory. When it comes to staying in touch, staying in one place isn't an option. Wherever your day takes you, from talking business to catching up on the home front, you need all your devices, laptop, desktop, smartphone and tablet to work together, keeping you connected. Anytime, anywhere. It's not complicated. It's the journey to convergence. All your communication needs, voice, data, mobile, fixed line and cloud in one place. Convergence from Telkom. One solution, one service.